Vanhu voya vachipopotera Ketina mushure mekunge ataura nyaya mai titi naMadam Boss izvo zvazoita vanhu kuti vati Ketina akatumwa naChangamire Peaceful inova sista yaMadam Boss. Ndokuona Ketina achinge ataura nyaya yekuti kana paine ari close to Madam Boss or Ngoni, ask them to confirm this. Musi wakazoita exeni Ngoni haana kuita mabayo here and mabayo continued for days. Confirm izvozvo ndiende deeper. Iwe Feridom wogara pasi uti slow. Thought you kuhandisa sensitive information kwandiri uchibata vanhu vanoswera newe rafu. Next time you must know that I'm a gangster from fear. Ndaitoziva kuti uchanditokonya. Handisi bharanzi. Vanhu ndokuya vachitaura izvi pamusoro pezvataura naKetina navanhu vachiti anozoroya Ngoni achikona kuroya varume vese ava. Vana tinasha anazizo naobina ozogona kuroya Ngoni imikwana imi vakutsigira zvose izvamufunge. Taira akavati vhiri remota raiva isina kusungwa so uroyi ndeupi apo. Kukana akarwara nemapotatos kufamu kwaaiva achishanda indava kuvenga munhu imi. Ari kurwadziwa shemu anga achiri kuda ushamwari namai titi 2 weeks uchingohukura azvakubohwa iwe Ketina. It's obvious kuti akaudzwa naChangamire handi ndiwo vakamutenga here. Haiwawo naiyewo if it's true hatimuchenese ingavaibatsana kumutuka 1 patime yacho plus chero iwo uroyi ndiana angaroya zvinozikanwa nemahouse girl nemabhururu kungotsvagawo maviews uku zero. Hakuna mutorwa anoroya munhu waasina rudzi naye zvikashanda hapana kana zvawataura apo. I don't think fela anga share that information newe Ketile wakunyepa manje. Ramba ukadzvanya Keti kana achigona kuba mari dzevanhu nekubatisa mota isiri yake anotadza nei kudaro. Chinomutadzisa chii kana akamboenda kunotsvaga girlfriend yangu nachumba $10 achinyepa zvake. Kotaira wadi kusiyana naye hako haatomborina basa newe tamba nadhokota Bishuku. Kamuchacha akarambirwe wedwe kubva zvakaenda kunotsvaga inzi girlfriend yangu achumba $10 ndakabva ndaona uroyi wese ipapo.